panguva ino ndine mukoma wangu Jokonya vari kugadzira zvidobidobi zvandikabata panapa izvi kuti masenduru zvakanaka kuti this is nice. Saka mira timbonzwa mukoma wako Jokonya kuti vanozvifambisa sei. Makadiko mukoma wangu? Sipo makadiwo ambo. Aiwa ndizvozvo amene ukurisei kuno? Aiwa kuno kuri right. Ndizvozvo tikugona ati chichichi zvakanaka izvi munozvisota sei zvinhu izvi? Zvinhu izvi ndakatanga kugadzira 2019 ndakadzidza paCentral prison munomu ndoshandisa mutsunda kugadzira izvi zvandikabata izvi. Makatangira ati yacho iyo mukati kana kuti kunze cheko? Ndakatangira mukati. Zvakanaka chose. Saka munoshandisa chii manje kugadzira zvinhu? Munozoona kupima tuma materials twetiri apa? Rehab ndiyo inotibatsira. Muno muprison inotibatsirawo kutsvaga material, shinda nezvimwe zvokushandisa zvakangodaro zvinoenderana nokugadzira zvinhu izvo zvandikabata izvi. Zvakasiyana-siyana, maledha ndogadzira, morning shoe ndogadzira. Unokwanisa kuti elaborate here kuti mutanga mafamba so mudai muisa chakata pane chakata kuti vayanzozwisa ati racho tiri kufamba sei? Pani ndinoshandisa maslippers nefoam rubber nemacushion nemafritz. Seriri ifritz pamusoro. Ifritz futi ane matypes akasiyana-siyana. Saka zvinoita mari kuti mandirikina dakanaka. So riri kwanisa kutengwa $8. Tanga pa 3, 4, 5 kusvika pa 8. Right. So far saka munotengesera vanhu vakaita sei manje muri? So toisa pa mavistas. Veri yapo anotimisa pa mavistas pa vanhu vanouya vachizoona hama dzavo vanenge vangofarirawo vanenge vachitenga then mari yangu ichiiswa pa warranty. Ni business iri kufamba? Aiwa zviri nani. Saka kuti businessman? Zviri nani. Business is booming. Zviri nani uchani. Tingade kungonzwo zvidimbu muchidimbu chete kuti pakakura zvedu kuti nyaya yakasvitsa mukati menzvimbo ino ndeipi mukoma wangu? Inini ndikapomerwa rape 2016. Ndakasungiswa naambuya ndo vakandisungisa. Ndizvo mukoma wangu tinovimba nekuti ambuya vachasunungura mwoyo zvinhu zvotambanuka muwanikwa muchibuda. Asi nyaya yatafambira ndebhutsu dzedu idzi. Sadauza kuti munogadzira chimwe chi other than bhutsu dzedu idzi maslip-ons eda. Mune mamwe zvamunoita zvamunogadzira weripi? Ndakamboita binding but ndakazongoisiya ndabestiku but ndorova futi maledha chanisanda ndakugadzira ibhutsu. Uda kusvika kubhutsu futi? Bhutsu kubhutsu notarisirwa. Zvino bhutsu munozigadzira nei manje? Pakaipa chichemo manje panyaya yenhenge material manje. Nenda kukika bhora akaona. Saka nefoam rubber ndorova dombo. Sure. Chokwadi. Saka ati makaitanga rini chaichai? Makaitanga mukati munomu here kana kuti makatozvidiscover muri kunze dhabaya nayo muno? Aiwa ndatangira muno mukati. Central. Saka muri kunze before this whole situation what were you doing? Ini ndaita zvokurima. Ndiri murimi. So kumusha kwedu kumuzarabani kutoita zvokurima. Mairima chii nechii? Tairima cotton nechibage neruninga. Nangwa ndiri kunyepa handisi muzivi weshona zvakadzama. Runinga ndo rupi irworwo? Tiripo tinogadzira mafuta so. Vamwe tichitove tinobhadhara zvakanyanya kudarika donje. Ende zvaifamba zvakanaka zvazvo? Zvazviri nani. Saka chamunoshuvira kuti vanhu vari kunzewo vakubatsiriwo nazvo kuti zvinhu zvenyu zvinyatsosumukirawo zviendewo kumberi zvisvike pabhutsu dzamuri kutaura dzacho idzodzo zvingava zvii? Ndikakwanisawo kuwana anondibatsirawo kundipawo material kana mushini so ndiri kurova nemaoko saka pane pachida mushini wokusonesa ndichizongotacha zvangu but mushini wamborova basa kuitira kuti tigadzire zvinhu zvakawanda. Saka ndokwanisa kugadzira zvinhu zvishoma noda kushandisa maoko. Sure. So far client yenyu yematurist yenyu anouya muno munyazotengerwa zvakadzama here? Zviri nani. Sepajeriwo zviri naniwo. Zvinofamba zvakaini? Zviri nani. Tarisiro yangu iri panze zvakanyanya kudai ndawana munhu anondibatsirawo nemetiriyo nemushini wandiri kutaurawo pamwe zvinhu zvingaite zvakanaka. Ndizvo chaizvo. Saka how long does it take for you to make one of these shoes? Taura ine shona chirungu chinonzvenga shuri. Zvinotora nguva yakadini kuti mugadzire imwe chete yebhutsu idzi? Tikangoti pa awa imwe chete ndapedza pe
per hour imwe chete. 1 hour. Pay of these shoes. One pay. Saka ine pazuva rimwe munogadzira dzingani? Ndokwanisa kutogadzira se muno mujeri nguva dzedu tokasika kuita sekuvharira. Ndogona kugadzira kana 4 5 kana 3. Zvichida kuti tichitawo basa rika tapiwa basa rimwe tokwanisa kugadzira mapushi mashoma. Kati timboita rimwe basa because ndosona bhutsu futi. Ndizvo saka mune chishuro chekuti mazobudawo muno muramba muchiita continue nekugadzira bhutsu dzenyu muchiita zvimwezvo kana kuti ndezvemuno chete? Ndo pane chishuro changu nokuti kana pushi richikwanisa kutengwa $5 kuti ndisiye kugadzira zviti nokuti zvine mari. Ndakazviona kuti zvine mari. Saka ndo pane tarisiro yangu ndikabuda panze ndokwanisa kuenderera mberi nokuita senokugadzira. Saka munozoona zvakamira sei muchibuda panze kuti kana tazobuda panze da kuti zvizovandudzika zvakadai nekudai zvichienda zvakadai nekudai? Maonero enyu pazvinhu zvenyu nebasa renyu? Chichemo changu ndechekuti ndaona vanondisupply maleather nemaregzini nemakusheni iwayo. Pamwe zvinhu zvangu zvingaite zvakanaka. Ndotogadzira kudarika ipapa. Material ndiyani ndikuchema zvakanyanya ndaona vanondibatsirawo pamwe zvingaite zvakanaka. Muchitaura nyaya yenyu maratidza kuti pana madhamu pamba apa ndizvo? Mukadzi akatoenda. Zvakabva zvatokanganisika? Zvakakanganisika. No support, no nothing? Hapana. Zvinowanikwa baba, zvinowanikwa mukoma wangu. Aiwa, tinokutendai ni kugadzira kwamuri kuita zvigadzirwa zvamuri kuita mukati muno zvichiva zvakanaka. Zvakanaka zvisingaiti zvokuti ukatotengera madhamu apa unenge wakapinda kevhale ndikutodoka ngeredi. This is nice. Chokwadi ichocho. Saka ndapa mashoko amungade kupawo kuvanhu vari kunze uko muchitaura navo nevanhu vamuda kuti vakubatsiridzewo apart from leather chete pane zvimwewo zvamungadewo here kubatsiridzwa nazvo kana mafundings kana chii nechii? Nawo yangu womberi pokuti dai ndakwanisa kuwana ndibatsirawo nemetiri nemushini. Ndikwanise kuita basa ndipo pane shungu dzangu zvakanyanyisisa. Pane shungu dzose? Ndizvozvo material nemushini mazvinzwa baba vari kuda material nemushini kuti vasone bhutsu neleather kuti zvinyatsofamba, leather yakasimba because isi tive kukabhora kati tinozorwa matombo. But anyways tinokutendai nekuve muri pachirongwa chanu baba. Ticharamba tichisimudzira tichibatsiridzawo tichivandudza kugadzira kwamuri kuita muri mukati mebasa rino. Ameno pane zvimwe zvamungada kutaurawo? Totenda nenge mazuva angu amashoma ndasara nedzinenge 5 days 6 days kuti ndibude torongo. Masara nemazuva mashoma 6 days kuti ndibude torongo. Ndizvozvo. Saka namabuda manje kune vachada kuuya kuzokuonai vasiri kuda kukupai leather nemushini but vane zvimwewo zvavangade kukubatsirai nazvo. Vangakubatei kupi? So ndine mufana wangu ari kumaundarweni anonzi Joseph. Saka ndiwa ndiri namba dzake ndinadzo. Alright. Ndandaputsika kubvunza baba vanobva kupi? Baba wangu inini vanobva kuBhohera but vakazotamirawo kuMuzarabani. Kutira muri ndimi imi? Inini indobva kuMuzarabani. Kumuzarabani? Ndokwamunotogara ipo? Ndokwanogara. Ndokwamunotonangako? Ndokwandiri kuenda. Kuya kuMuzarabani? Alright, zviri right. Ndizvo maita basa ka? Totenda baba. Thank you very much. Ngakuitire zvakanaka. Sure. Vanoda kundibatsirawo vanondiwana kunzvimbo inonzi Hoya. Sabhuku wangu ndi Jokonya kudunhu raMangurenji. Number dzefoni 0786 it is 163,500. 0786 163,500. Dzimwe dzacho 071 742 1792. Dzokorera zvekare 071 742 1792. Funga ndo namba dzangu dzefoni. Saka vanoda kundibatsirawo namba idzi ndedzemunin'ina wanga anonzi Joseph Jokonya. Saka vanoda kundibatsirawo ndokumbirawo ndibatsirawo panamba idzodzi. Ndatenda zvavo. Kuhoya muri kuenda papi chaipo? Kutenda mudunhu raSabhuku Jokonya. Area yeMangurenji. Pachikoro chinonzi Mangurenji Primary School.